Hello, good people. Murise kwese kwa muri. Zita rangu Uncle Saint. So sekuzwa kwenyu kuti panapa pamba tine vazukuru. Alright. Pane vanhu vaka comment section nechiteerera zvavo. Mwakazombonyora zvikanzi isusu tiri kunzi vazukuru. Tumapapi twakunzi futi vazukuru. Alright. Ndachinja. Ava vazukuru venyika havasi vangu ndega. Ndimo vazukuru vangu. Asi avo vazukuru vedu tese. Usatsamwe nezvimwe zvinhu masmall zvine zvisina basa. So regai ndimboprepare. Onai zvandazoita. Ndazotenga. Ndakanzi angu mufanira kutenga tumatiti itu. Ndazotenga tumatiti itu. Handini tumatiti. Tumabottle drink. Antoni tumabottle drink. Handini. Ndazoita tumabottle drink. Kwakanobva sei? Ndibvisiro. Ndimbosonganisa. Vamwe vanga vachinibvunza kuti uri kukapeko. Ndiri kuvapa inonzi Milko Pap iyi. Ndo yandiri kuvapa. Gaba randakatengerwa naDr. Mushipe. Ndo vakanditengera. Handitozotureta mari. Ndichatozotanga kuziva kuti rinoitawo mari kana irori rapera. Handiti. So ndiri kudzipa sei. Handiti. Panapa ndakadzidziswa zvikanzi kana uchipa Uncle Saint unofanira kuteedzera mameasurements. Yakunama onai wakunama mameasurements andakanzi ndoteedzera ndo ari panapa awo. Handiti haoneke rega ndikuverengerei zvandiri kuita so far. 1 part ine 2 parts of water. Handiti 1 part ndei rega ndikuratidzei kuitira mangwana kune vanenge vazoitawo tumapuppies twauri kuda kudi 1 part e. So meaning this one chinoiswa 2 parts of water. 1 aka 2 mvura yachona ngainge iri lukewarm. Handiti and tobva tati zvichidaro izvi manje unoita pa first 2 weeks of life unozviita unotanga 1 hour ozoita every 2 hours. 1 hour uchienda pa every 2 hours. Namwari pa mazuva awa nhasi dhuzuva rechingani rechi4 pa 4 days dzitaona chekuona tumbwa itu. Kurara hatisi kurara izvozvo. Ini wacho handisi kuenda kubasa. Vamwe vari kunditi hausi kuda kuenda kubasa. Handakafirwe here nomani. Right, vamwe vari kurwadza kuti ndafigwa nembwa. Alright. Ndafirwa nembwa. Handisi kuenda kubasa. Ndiri kuda kuchengeta vana vachona because I don't want to lose vana vasmall. For me, they means a lot. And the way andoda kuchengeta vana vasmall, ndoda kuti ndiite kuti ndangariro dzamai vachona dzingogara dziripo zvichidaro. Saka ndo yandiri kupawo vazukuru vasati vane mazita. Mazoti mazita topa ekuti chimi. Nyorewo comment section. Aiwa musati vanhu vari kutaura kuti DJ na Sparks miswai. Sparks ndo wangu zvekudaro. Hatisvike pakudaro. Handiti ndipewo mazita kwawo akanaka. So this is what I did. Nhasi ndazotenga zvima bottle drink. Ndakanzi neumwe comment section angu tengai zvima bottle drinks. So izvi ndatenga mabottle zvimatiti. Saka rega tichifide vazukuru. Vazukuru vedu. Alright. Saka mangwana onaika ndatoriwacha mangwana ndowacha iri. Handiti indine patience ndofunga moyozizwa mefemi. Basa randoita rere hariitwe nevanhu vasina patience. Saka kuchengeta tumbwa kungandinetse. Saka ndoda kuti utrainer sotira padhuze upinda. Ndakuda kuti utrainer kuti titsvage twega. Tuite madhiri twega. Ndo zvandakuda kutanga kuti utrainer. Tutange kungomwawo twega. Asikanaka. Oi. Yes. Kukawanda. Wow.
Kawana. Chakumwa. Chakumwa. Ichiwo toda kuchiti chidi. Chizwanire chega. Icho yo yarako bottle drink iri. Uyambonwa. Pana anofarira kudya neasingafariri. Uyu anoda kunyengerwa stereki aneka bodyguard but uyu wana oh man. Kutsvaga kupi? Tidyira. Mai ndotoita 1-1 kapo because maoko acho naye 1. Ndakutomwiwa ndina. Ari kuriida bottle rake. Saka chimbondiudzai kanai guys. Andi chimbondiudzai. Ndofana kuzotugeza zvaita sei? Hatusati wageza tunhu. Ndochokwadi ndakangoti pukutawo so. Mvura zvekutunyika mvura tofana kuzotugeza zvaita sei? Ya azomwa mukomana uya. Ndiye akatanga kubuda iyeyo. Ane black ndiye atanga kubuda. Uyu ane brown ane bhodhi hombe ndiye akapesera. Apa tingapondwa parege. Tingapondwa. Yes. Oh. Oi. Mira eu. Nka zvekurevesa akandoda kuti kadye kaitewo bhodhiwo kageine pose. Iwe onai kakuda kundiyama. Iwe handina mukaka ini. Pamwe mukaka. Saka pane chinhu chandinodiscover. Iwe man. Kwari kuita senemi. Ona ikada kundiyama. Yawene. Iwe. Iwe. Wana kaike kazoti nkama. Kaike kusada kudla kai. Kazoti nkama nje. Iwe, zvakwana. Papa. Iwe. Makaona zvakaita kambwa keke. Kazoti nka.
aka kana wanatsodya tikawedzere mushana. Uchirutsvaga tingokapawo kekupedzisira. Aiwa matumba haachade kuramba takakati nga zvokwadi tinokavhiringa ndini. Ako ha yawenika. Sorry. Zvokwadika tikada wateedzera vafana vaka vaguta. Vafana vaguta. Yeah. Kutsvaga. But uyu ndingatombomupawo futi mbichana. Uyu. Haachatodiwo nayo. Uyu haachadi. So guys, ndofunga mangona ndomafidhiro atiri kuita. Saka apa daumbo aiwa ichi ndakaisa nezuro aiwa ndinganyanya tiri kumesa zvatinoona but ngawambogara imomo ndozochinja mangwana. So ndudzei ndotugeza here ndibatsirei handiti ndovageza here vazukuru ava kana kuti tombovasiya vakadaro ndongoita zvekungovawaipa ndichingovawaipa. Umwe anogona kuti kuri kutonhora ndine kablowa kandinako kekutoti ndingopedza ndofunga blowa makariona first day randakato kuradzai mai vachona ndichingopedza kutongovageza totovablowa totovachinjira tichavaisira iri mangwana. So what's your take? Ava vazukuru ndombotry muchiwitness every day kuti what's happening. But mazita matitomapa ekuti chi mazita on a serious note kuitira kuti pavanongosvinura chete tobva tatoziva kuti uyu tichamutani uyu tichamutani. Madog lovers muriko here kunze uko? Madog lovers muriko here? Ngatichengetei imbwa dzedu zvakanaka nditi. My name as always is Uncle Said, the only Zim uncle, a dog lover. Ndozvimwe zvamufanira kuziva pamusoro pangu kuti I'm a dog lover. Tuntu toda extra care chaicho. All right, much love.